ndatokura wacha yangu inotodhura $300 ndatoshaya kuti ndoita so ndipe phone ndo ine mari. So kuroti wakapedza 1000 more than 1000 in 2 days. Kuzi watu wakafura mprofita uine aida kukutura 1000. 2 days later wakutotsvaga mari pekukisha usina 1000 yangeenda ku 1000. Ndosa ndotaura kuti ma 1000 iwe wati Amzanyo mukwese nastere. Mzanyo mukwese nastere. Gatsana ngudzi freely. Gatsana ngudzi freely. Gatsana ngudzi ndigone yatsonotana ngura. Awa ndutaura hangu naona kuti varikundudza zvakanaka. Mzamukwese nastere. Gai freely. Nditi bvurubvuru ndinonyarara. Eshe ndokusiya motaura mega. Iraiti yangu. Rimburisa kai. Ndikantaura ndakumba nyaya idzi ndazokuza. Aiwa indati kuti asi chef hangu awandanyikwapo ukabrief. Achiwapa no problem. Saka ndadaro mana ndati kwamutare. Kwamutare paboys aimba ndati kwamutare. Trust just walking kwako ngotoka dai umbo ndakatofamba mahuswa kwautowanda mahuswa. Nondandisingazive boda ndisandakambopinda boda. Ndakrosa usiku pesa nemahuswa. Ndozona nditsvage wangu pesa. Bana nditowanda mahuswa mota dzingodi wotongokana wato. Pane pawakamboona mapurisa rine zero manheru. Mapurisa ekupi? Police kana mota dzinenza wakafungidzira ndezve. Mota ndango hot but there is not pamwe ndedze. Dzawakafungidzira ndezve polisi wakadziona pa. Pane pampana ndakawanda so pamwe pachi ingoti nzvimbo dzomamutara handise but pane panda ndakawanda ndaiona mota dzetu ndana ndiri padhuze ndandiri kure yani mune mazuzwa here mwe ndangodaiwo ndongowanda handide ko pa game park papa game park po wakazodonedza imwe futi pa futi ndaidenza apa ndakanosvika ndikagara kapa ndaivhunza ndasiyazo ndopinda nepapi ndakatombogara apo ndiri muchitere tangu chiyana ndionani awo mwana wepaki andipane paki iri yakanga yakatoda ikapfutidza itonzi ndichitonzwa wangu kuti uri mutoereri aiwa ndazokufamba bosi ndakaudza mufana wandakaudza ngaripo uchida sadza ndakuda sadza manje